focused in mission. Nei izwiri ndati timboriti anchored. Ndofunga kune vazhinji vedu tikadzidza zvakanaka pamusoro pengarava kana kuti ship, ndizvo ka? Ship ine chinhu chinonzi an anchor, ndizvo rimwe zisimbiso rakakura riri heavy, ndizvo ka? Rinoti kana ngarava yasvika pahaba yaita kunonzi kuita deck, kachirungu akapasta musara yeship hainzi yaita stop ba inoita deck, ndizvo ka? Kana yaita deck ngarava iyoyoyo anditi munoziva kuti inongogara iri mumvura ship haipobuditswi imomomo ka? Saka zvinoitika ndezvekuti ngarava iyi manje kana kungauya mhepo nezvinouya yakamira panzvimbo inofanira kuva an anchor, zisimbiro roiro rinoregedzerwa mumvura rodzika pasava. Saka anchor iyi ndo inenge yakabata ship zvekuti chero kukauya mhepo yakaita sei iyo haitakurwi because iri anchored, grounded in the word. Muri kuzvibata here vana vaMwari? Saka ship iyoyo nekukura kwainenge yakaita inenge yakabatwa nezisimbiri nesimba rekuti chero zvikadini iyo inongoramba iri anchored. Muri kuzvibata here vana vaMwari? Saka Mwari vari kuda kutaura naIsraeri apo nguva yava kunopera kuuya kwemwanakomana waMwari kuri pamusiwo. Mwari vari kutaura nesangano rake, vari kuti nzira yoga ingachengeteka Israeri ine basa rayakaitwa commissioned inofanira kuva iri grounded in the word or anchored in God's word. Saka pane chinyaya apa ipapa patima pane chinyaya chinoda kuti kana wambogara mutende mako wapedza kusanganisa machanizi ane makerotsi negreen pepper wombofunga kuti grounded in the word. Unoziva pane imwe yakandinetsa mukati mevhiki ndiri kutaura nedzimwe shamwari dzangu ndikati vasikana mabhuku ekumusangano maanawo here, nekuti aidaidzirwa kamumachechi achinzi nyoresai mabhuku nekuti haazonotengeswi kucamp meeting. Haneno ndo zvanga zviriko here kunoko. Saka ndakazoti chisimudzai maoko tione vane mabhuku, ndakaona 2 out of 18. Unobva washaya manje kuti vanhu vari kuenda kunoitei kucamp meeting grounded in the word. Iwo vanenge vari grounded in what? Saka unaori kukanga zvako machanzi mwanasikana ukapedza wasvika pano ogara uchitanga kutarisa purpiti yacho kuti zvinendene zvinenge zvegreen, kubva pano pasina kana chapinda. Saka dai Mwari wekudenga atibatsira tiri tese here vagari vekumarondera. Mwari akuitirei zvakanaka vasina kutenga mabhuku gore rino irika zvanzi namufundisa akatouya akakwana chinenge ndo chidaidziro chacho handitika. Saka handizivi hangu asi gore rinoya kana Mwari watitendera munhu waMwari dzoka uri mumudhi yemusangano, nekuti chinyaya chacho chiri kupera chichizoti focused on mission. Zvoreva kuti kumisheni kuchaenda vanhu vari grounded in the word. Yacheka here? Zviya zvekuti I'm proud to be an Adventist hazvina kukwana usina soko mumusoro. Musoro wemangwanani ano uri kuti to a higher calling. Kudanwa kwepamusoro-soro. Noziva pandauya mangwanani mujajati muno ndakasika chaizvo. Ndasvika mese musati mauya tasvika tiri 2 nakorista. Ndobva tagara pamacheya. By the way, tobva kumaungwe masabata anobata nguva. Maungwe muri pane. Maungwe nyika yakanaka. Tikapedza torongedza toinda kwani kwedu. Saka tatiti chisvika pano manje ndabva ndafunga musoro wenyaya wandakapa uyu Mwari ari mutungamiri kuti to a higher calling, ndizvere kudanwa kwepamusoro-soro. Mazvibata here vana vaMwari? Kubva pasi tichikwira ndafunga ndichiona vanhu vachiita tiriku ini kudai ndikati Mwari vari kuda kutaura nechechi yavo. Chechi yaMwari haisati yaziva kudzama nemystery yekudanwa naJesu, zvekuti unoona kuti vanhu vangatokasika kufertilizer kana kumbeu kana kubasa dhani zvavangaita kuservice yemangwanani yepacamp meeting. Zvabva pakuti mindset
Jesu. Unoza wakabvunza kuti vanhu vanonoka vari kuitei vamwe vari kudhiskasa nyaya yekuUniversity of Zimbabwe. Pane imwe timu iri pano iri kutofunga kuti akafuma apa University of Zimbabwe aita a calling iri higher than yekudanwa naKristu Jesu. Imwe timu yacho enge iri kutoshaya kuti ndopfekei. Pane timu iri pano iri kufunga kuti Gucci nezvimwe nemazita akadaro ezvekupfeka kana wanazvo wainda pari haya mangwanana ano chechi yaMwari. Dai Mwari watibatsira tibve muno tanzwisisa kuti takadanwa nekudanwa kwepamusoro-soro. Po anoti hatina kudanirwa ngano. Rega timboverenga vhesi rimwe chete. Vamwe vanozoti vava kungotaura havana kuzoverenga vhesi. Rega tiinde pana Peter kutanga 2 verse 9. 1 Peter 2 verse 9. To a higher calling. To a higher calling. Takadaidzirwa zvemhando yepamusoro-soro vana vaMwari. Dai Mwari vaizotibatsira. 1 Peter 2 pa verse 9 verengai. Verse 9. Verse 9. Asi imi muri rudzi rwakasanangurwa. Imi nemi tiri rudzi rwakasanangurwa. Uprista hwamambo. Tiri uprista hwamambo. Rudzi rutsvene. Tiri rudzi rutsvene. Vanhu vakazvidanira. Vanhu vakazviwanira. Kuti muparidze kunaka kwaiye wakakudanai. Inzwa the calling. Hanzi takadanirwa kuti tiparidze kunaka kweuyo wakatidana. Kuti mubve parima mubuye kuchiedza chake chinoshamisa. Inzwa kudzama kwakaita calling yacho. Takadanwa kubva murima kupinda muchiedza chinoshamisa. Izwire kuti mudima ngatimboripe zita rekuti kubva muignorance. Takadanwa kubva muignorance chechi yaMwari kuiswa muchiedza chaKristu Jesu chinoshamisa. Unoziya, handidi kutaura hangu zvemazita emachechi. Iwewe neni kwatakanga tiri so imbozvifunga uri ipapa. Imbozvifunga wakagara ipapo kuti kwatanga tiri munhu waMwari kwakusingapfekwi sikoki takuinda kuchechi mani. Tochifamba mastepa ari holy so kwatakabva kwainzi siyai bhutsu mauya muno musina. Takadanwa vana vaMwari kubva kudarkness into his marvelous light. Takadanwa kubva kumwe kwataiti kana topinda pachechi so maimbotanga mataura zvivi zvenyu munhu waMwari. Takaunzwa kunonzi naJesu ingozvitaura tiri tu. Takabviswa mukunyadziswa kukuru tikaiswa panzvimbo yakakwirira. Muimbi werwiyo 144. A higher plan than I have found. Lord, plant my feet on higher ground. Ndoka grounded in the word. Kwatakabva kwangu ine imwe type yedhuku so yekuti waiti ukarisunga waingoona kuti level yeignorance iri papa yakashata. Yaingokuratidza nedhuku racho chete. Kwatakabva step chete yaikutaurira kuti ini mazvaro. Unoziva tine mwana wangu umwe akamboenda grade 1 yakunzi ECDB ndizve. ECD akauya iyoyi. Akauya kumba achimba kamwe karwiyo vakuda kugraduate. Ndakati ndiani kwakakopoza karwiyo. Karwiyo kacho kainzi patakauya pano taiweni mazvaro tisina kana chatinomboziva. Dai vanga vasiri medhemu vedu vakatidzidzisa kuti water is colorless, water is shapeless. Tingadai tisina kumbovhurika. Hello. Ndakati medhemu ndoda kuvaona ivavo makaita yenyu nedima ramakabvisa. Jesu ari kuti mangwanana anoteerera Israeri takabviswa mudima rakadzika, dima rekukwesha vana zvipande. Jesu akatidzidzisa kuti munhu akaitwa nemufananidzo waMwari. Takabva kudima rinoshamisa. Madzibaba edu achiroora mugurususu yevakadzi kudai. Hello. Takabva mubarika chataingogona kurwira barika ramai. Hapana chimwe chataiziva. Dai Jesu asina kutiwana. Saka zvanzi nevhesi. Tiri rudzi rutsvene. Wapanzwa here ipapo? Rudzi rutsvene zvinoreva a people
that is set apart for a holy purpose. Tinongodaidzwa kufamba step yese mumarondero yekuti kana musikana wacho akuifamba kudai kana dreadman anokuti ndeipi gadzirisa step. Famba step yemunhu ari set aside. Inzwai chechi yamwari, dambudziko raita iwewe nenyika nderekufunga kuti nyika ine zvimwe zviri nani kudarika zviri kunoku. Ndokusaka uchifunga kuti length yemasiketi ekunyika inofana kuya kuzodzidziswa vanhu vari kunoku nekuti unofunga kuti yeda haisi higher calling. Saka unonotuta mahairstyle avo wouya navo nenzwara dzavo uchiuya nadzo uri kufunga kuti izvozvo zviri haya. Vhesi riri kuti takadanirwa zviri nani. Muri kuzvinzwa here chechi yamwari? Set apart for a holy purpose. Inzwai vana vaMwari, takagara panapa denga rakatarisa riri kuti heya timu yandakatuma paplaneti, heya timu inofanira kudzidzisa nyika. Inzwai vana vaMwari, denga rakatarisa iwewe neni riri kuti ndivo vakabva mudima guru ava vachanoratidza nyika chinonzi chiedza. Ndiye dhoka yacho iyi ichadzidzisa vanhu kubika. Ndiye dhoka yacho iyi ichadzidzisa vanhu kunamata. Ndiyo amo yacho iyi ichadzidzisa vanhu kuti zvinogoneka kurarama usingapombi munyika ino. God is counting on you and me, grounded in the word, ready for the mission. Tichibva mu darkness tichifamba muchiedza. Set apart sezvanga zvakaita Israeri. Hanzi Israeri ichifamba vaizviziva kuti yaakupfuura. Hanzi vaitogadzira kuti kwakuiwa. Vana vaMwari vari kugadzira here mumarondera kuti pane timu riri kuuya. Unoziva ndemwe shamwari yangu yandaitaura nayo kanzi pandakarwara apa ndakabva ndaenda kuti Yanjuko vane zvinorapa ndandakangomutarisa kudai ndichiti uyo atombozivi higher calling yaakaitwa naMwari kuti ari kutofunga kuti Genesis chapter 1 kaMwari achitaura nevanhu vake kuti ndakakupai mirivo handizvo here. Vhesi iroro haatorina muhigher calling. Ari kutoona maChina akauya nechimwe chinhu chinoshamisa. Wauchiziva here kuti chechi ino inoshamisa kudarika China? Wauchiziva kuti China isati yauya muno Jesu anga ataura nesangano rake kudhara ariudza kuti there are 8 sure steps to health. Waizviziva izvozvo? Higher calling. Jesu akatidanira zviri nani. Tisu madhokuta eplanet Earth, tisu maticha acho. Wazvinzwa here munhu waMwari? Tisanacho akanyorwa pabhazi rekumushaidi kumarungwe uko. Tisanacho. Hanzi wapanzwa here panzi tiri upurisita hwamambo? Wapanzwa here ipapo? Chechi yaMwari muri kufamba nani here? Zvanzi tisu upurisita hwamambo. Zvanzi we are the royal priesthood. Royal unoiziva here iwe? Unoiziva no? Pane rimwe timu riri pano, iri ndinoera shawa, tiri shawa yakazodai, kumusha kwedu. Unenge uri kuda kutiraya kuzviasosieta neroyalty. Waibata pfungwa yacho? Zvino Jesu ari kuti patakagamuchira Jesu samuponesi takabva from ordinary citizens. Waibata here? Tikaenda kunopinda muroyal priesthood. Uri kuiona here munhu waMwari? Saka rwiyo rwatinoimba runoti tiri vana vamambo, tichiimba parwendo, grounded in the word, ready for mission. Kaka tiri vana vamambo. Vana vamambo unovaziva? Kaka na Prince Charles ndo vane .com resere pa Buckingham Palace. Ivavo vana Prince Charles unoziva wakamutarisa Prince Charles kudai haana kutomboita handsome kupfuura dzimwe gentlemen dzandiri kuona panapa, but ane .com because ndewe royalty. Kana zvichinzi royal priesthood zvoreva kuti inini newe tisu tiri padhuze nemukomana, tisu tine yese. Hello kaka, Jesu anoti simba rose kudenga nepanyika rakapiwa kwandiri. Saka endaika maibata here vana vaMwari, endai neshoko iri muchiziva kuti muri upurisita hwamambo.
Unoziva kuti ukaverenga bhaibheri rako zvakanaka, varume vaya vakanga vachigara mupalasi, the likes of ana Daniel waive maeunuchs vaiva vasingadyi zvese, vava vasingapfeki zvese, vaitooneka vachifamba kwaIsraeri kuti ava ndevekupalasa. Idzi boys and royalties. Ende wakainzwa ere statement yacho ichitaurwa namambo Nebukadnezar, hanzi tsvakai pakati paIsraeri men of royalty. Vaioneka sei nemhombo yaIsraeri iya? Imo muna Israeri imomo makanga mine Israeri futi. Ndo iri kudaidzirwa mangwanani ano naJesu kuti bva paordinary citizen waibata ere upinde muroyalty, because you are set apart kuti ukwire higher, still higher. Theme yepanyazura mission. Umwe munyora anonzi Ellen White mubhuku rinonzi Education anoti heaven is a school. Kana tasvika kudenga, we shall learn more about the cross. Wazvibata ere? Zvinoitwa neroyalty chete. We are a set apart people. We are called to be different. And we are expected to keep growing. Higher, still higher. For the calling is unique. Inzwaiva navamari kudanwa kwa takaita kana ngirozi dzinoshamiswa kuti Mwari anotsvaga iko paguru vairi, but Mwari vakakuda ndokusaka vakapa mwanakomana wake to a higher calling. Zvikanzi purpose yacho to declare who God is. Mababata ere, to declare who God is. Unoziva ere kuti calling yako neni yekunzi uya uyo unoda ngauye iwe ukati unouya. Chatakadaidzirwa vana vaMwari kuti tiratidze nyika kuti Mwari ndiani. Wazvibata ere? Iri kudzama ere mupfungwa dzenyu vana vaMwari? Iwewe neni takadanwa kuratidza nyika kuti Mwari ndiani. Unoziva inonzi kuchaberekwa mwanakomana zita rake uchanzi Emmanuel, ndizvo ere? Zvichireva kuti Mwari unani? Unesu. Rimwe zita rake zvikanzi unonzani? Mikaeri. Zvichireva kuti uyo wakafanana nani? naMwari. Mababata ere? Saka Mwari manje ndokuti chimedzi chekuponesa nyika hachiperi kuino umwe chete wakafanana naMwari ba, chinofanira kupera chechi yese yafanana naMwari to a higher calling. Mazvibata ere vana vaMwari? Rakabi akachionera chimedzi chielda, akachionera Rakabi ari paJeriko, akati ndodaidzirwa zviri nani mani, ndoenda nemurume uyu. Ukaiverenga zvakanaka pana Matthew, the genealogy of Jesus, unoona chifeve Rakabi chiri fei ipapo. Akaionera akati handigari kuJeriko, ndoenda to a higher calling. Iwo unoita makwikwi nemarondera, unoda kugara kumarondera. Hello, kana ndichiti kugara kumarondera ka ndoreva kugara kone moyo, forgetting kuti wakadanwa. Unoziva kuti mukadzi waLotika haana kumbochionera chimedzi. Kutogara zvake musikana, Loti atobuda, Loti atoenda kunodaidza vana vakunda vake nevamwe. Mai Loti kusara vari bwai maziso kutarisana nengirozi kudai. Dai yanga iri nguva yemafoni iya, vaitotorana pikicha vachitora ngirozi dziya vachikandira shamwari dzavo kuti dziri kuno ngirozi dziya tazodziona. Asi havana kumbozvibata kuti Mwari wekudenga auya kunovadanira zvimwe zviri nani kudarika Sodoma neGomora. Kwaiwe nemoyo ndokwavakapararira my Lord. Moyo wako uripi? To a higher calling here. Do you even understand kuti wakadanirwe? Hakuna munhu ari pathetic samai vakarorwa vasingazivi kuti wakaringei mumusha imomo. Hanenge varimo zvavo musikana. Mwari anotsvaga vanhu vari kuziva kuti vakadanirwei. Mazvinzwa ere chechi yaMwari? Takadanirwa zviri nani kudarika nyika, from darkness to light. Ndiani anoda darkness? Kunyangwe mudarkness vanhu vachikotsera hope dzinonaka, but ipapa tikanzi mirai kudarkness kana kulight, munhu wese anoenda kune light. Takadanirwa enlightenment yekuvhurika pfungwa idzi. Mazvinzwa ere vana vaMwari?
wese akauya kuna Jesu akadanirwa kuti ave nepfungwa dzakatesha dzinogona kurizina from cause to effect. Ndozvatakadanirwa naJesu. Kasangana nevamwe mai vari kuita debate neumwe wacho. Ndai pane rimwe verse elder John 1:4-5. Zvikanzi vainetsana parodi. Zvikanzi nevamwe mai, mazuva ano nyongo yangu yakakura, yakadzika iri kundinetsa zvisingaiti yakakwira. Zvikanzi neumwe wacho, maacids anonetsa. Zvikanzi neumwe wacho, aiwa ina handina acid, inini ndine nyongo. Zvikanzi neumwe wacho, aiwa dia, iyoyo acid iyoyoyoka ndiyo nyongo. Zvikanzi aiwa hausi kunyatsoziva yangu inyongo. Muri kuzvibata here vana vamwari? Vavasi kuziya maya kuti acid chachirungu, kuti nyongo ishona. Isa hatina kudanirwa kupusa kumarondera, takadanirwa kungwara kwepamusoro-soro. Hauna kuvaverenga here vakomana vemubhaibheri vaiti madzimambo zvoonetsa vaiti danai Dhanieri wekwaIsraeri. Murume iyeye anogona kuzvibata zviri kutinetsa izvi. Iwe murainire kwenyu vangaungane vana mai kuti tina mai Dhoka panapa, vadaidzei. Hello chechi yaMwari, modaidzwa here mai Dhoka? Kana vanhu vakutsvaga vakadzi vane njere dzakatesha vangadana iwewe here? Takadanwa kune zvepamusoro-soro, grounded in the word. Kana tichitsvaka pabhuku yaJehovha tinokwira kubva palevel yepasi kukwira vana vaMwari, kugona kutsanangura zvakadzama zveruponeso. Hatidzananguri zvakadzama zveruponeso chete, asi ivheni zveupenyu huno. Ndo zvatakadanirwa. Verengai John 1:4-5. Verse 4. Upenyu hwaiva maari. Ekakaiye Kristu Jesu, upenyu hwaiva maari. Upenyu hwaiva chiedza chavanhu. Ekaka, upenyu chaiva chiedza chavanhu, chiedza chinovherekera murima. Chiedza chinovherekera murima. Asi rima harina kuchikunda. Rima, it's why chechi yaMwari takadanirwa kukunda rima. Mapanzwa here ipapo. Iye waiva chiedza chinovherekera vanhu. Chiedza ichocho rima harina kuchikunda. Saka takadanirwa kukunda nyika nenyama nezvose zverima. Ndo zvatakadanirwa. Hatina kudanirwa kudhifitwa kuti maida kuti ndiitewo sei ndiri munhu wenyama. Handizvo zvatakadanirwa. Takadanirwa zvepamusoro-soro, zvekukunda dima nesimba razvo. Muri kuibata here pfungwa yacho vana vamwe? Masvika paverse 5 here elder. To a higher calling. Ephesians 5:8. Takadanirwa zvepamusoro-soro. Saka Mwari haasi kutarisira vagari vekumarondera kudzokera munyika vachinoita fall in the sins of the world, vachidhiza zvinhu pabhodha. Hanzi ndingaita sei tiri munyika yakatukwa, vachiita umbavha hwese mukati menyika. Hanzi ndingaita sei kuti mhuri yangu irarame. Takadanirwa kukunda. Verengai elder. Efeso chapter 5 verse 8. Verse 8. Nokuti kare maiva murima, maiva rima. Maiva rima. Randataura zvepagiredi ECDP 1 iriya. Kare taiva dima chechi yaMwari. Kare taiva dima chechi yaMwari. Asi takadanirwei. Asi zvino muri chiedza munashe. Iko zvino takapinda muna Kristu Jesu. Kana Jesu ava mandiri, handisi chirini ndinorarama. Ndi Jesu unorarama mandiri. Muri kuibata here vana vaMwari? Saka takadaidzwa kuva beacon of light to the world. Fambai savana vechiedza. Chifambai kasavana vechiedza. Hello, called to a higher calling. Takadanirwa kufamba muchiedza. Hatingo gibeli zvinoita nyika kunge tiri mudima. Takadanirwa zvepamusoro-soro. Imwe shamwari yangu yandaitaura nayo nyaya, zvikanzi ndakafunga kuti dai ndamboraramisa mhuri kwakuenda paMozambique apo kunohodha bhero. Zvikanzi tahodha mabhero aya, zvikanzi hatiendi masikatano nevakomana vaitakura, tinoenda manheru. Hanzi manheru usiku takanokerwa matata akarara. Zvikanzi handei. Hanzi ndobva tabuda. Vakomana vaya vatakura mabhero vanoziya kuMozambique vanoziva kuti vanhu vekuMozambique havanetseki nekufamba mumakomo avo muya. Vakomana vakati kacha kufamba. Hanzi ndakatanga ndichiteera tarasa.
hanzi uswa hwakakura kudai, ndikati pano ndichahiwa neshumba ini, hanzi ndichitera, hanzi ndakapedzera dikitara kubuda kudai. Vakomana vaya vachifambisa nemabhero vakati madhamu kasafambisa tikabatwa nemapurisa tinotorerwa mabhero. Hanzi ndakafambisa, hanzi ndakutsva, ndakabvisa juzi, ndikabvisa blouse, ndikabvisa bra, mudima imomo. Hanzi varume ava vari kumberi, ini ndakangomutarisa zvangu kudai. Hanzi ndakapedzisira ndakuita kujoga tarasa, ndichidzingirana nevakomana vamabhero. Apedza kutsanangura nyaya yake ndakamuti hada, ina handiti izvozvo ndakafirwa naJesu pamuchinjikwa. Achandipa bhizinesi kwaro rine musoro. Ndakadanidzirwa chiedza. Ndingaita izvozvo zvekubvisa blouse usiku ini. Ndachimhanya ndichiturota zvandakaita zviri kunyatsa kundiona here munhu wamwari. Kwakuchitanga kuturota, why? The calling is way too high. Handiti izvozvo. Tiri vanhu vamambo, tinoimba parwendo, tinomutaurira Jesu wacho kuti ini ndiri royal priesthood, ini ndiri munhu waMwari. Mazvibata here? Handiti zvechidhongo. Imi Mwari wacho zvamakandidana mukati ndiri weroyal priesthood, chindipai basa rine chiremerera. Hata kujoga mubhodha reMozambique. Uriwe wabuda munewspaper achinzi kune imwe mai yakahiwa neshumba, mwana wamambo, kuda kutiita mabenzi isusu kuti tisvike panhamo pako tichimba tiri wana wamambo, tinoimba parwendo. Raini rinoti wana wamambo anofamba wakashama. To a higher calling, grounded in his word. Dai wanga uri grounded, zvaikubatsira kuziva kuti our God, the Ellen White anonyoro, has more than 1,001 ways to take care of you and me. Unoziva chiEnglish chacho chaindinetsa kuti nei chiri 1,001 chaidiko kungonzi 1,000. 1 yacho ndo yako isina musoro iye. Pulani iya yawakafunga ukarara usiku wese wakavhura maziso kudai ndo 1 yacho. Pamusoro pe 1 iyoyo Mwari ane dzimwe dzinopfuura 1,000. To a higher calling. Verengai vhesi redu rapera here. Verengai 2 Peter 1 verse ya 16 takuda kwenu. To a higher calling. Inzwai chechi ya Mwari, hatina kudanirwa kupata. Wazvinzwa here? Hatina kudanirwa kupata, takadanirwa kuva a standard of the world. Nyika yese inofanira kutarisa inini newe. Tisu musoro wechitima, takadanirwa kuita right on the high places of planet Earth. Ruibata here chechi ya Mwari? Naudanirwa kudya rice nemuto isu. Rice nemuto. Mwana wa mambo of all people. Konei usina nyemba. Aiwa nditaurire. Nei usina nyemba. Nei usina peas. Nei usina macarrots. Azvo zvakangoma mwana wamwari. Ndiani akakuudza kuti kwaKueen Elizabeth kunodyiwa rice nemuto? Dzokera zvakanaka pabhuku rako. Rinokutaurira kuti muIsraelite anofanira kuva nepiece of land. Orinira mhuri yake chikafu cha mambo. Dya rice rakachena kuti mpepe. Munoziva kuti zvivi zvedu Israeri ka zvinoita kunge zvisiri zvivi zviri zvivi. Mwari anotarisa kudai apinda muhospital kuti indava nemasavadhava vari kurwara. Mwari voona pana mai vasingazive kuti ivo mwana wamambo, kuti rice nemuto, kuti spaghetti nemuto, kuti rice maitendeukai. Grounded in the word. Health message haidaro. Zvasvika kakumba kwenyu, hatidi rice nemuto, tiri vana vamambo. Tinoda beetroot apo, tinoda chickpeas apo, tinoda nyimo, tinoda maoats. Rice nemuto no. Tiri vana vamambo. Tiri kutaura nyaya yediet. Takadanirwa kudya kwemhando yepamusoro-soro. Verengai vhesi. Peter wechipiri chapter 1 verse 16. Verse 16. Nokuti hatina kutevera ngano dzokufungwa nenjere. Terera hatina kutevera ngano dzeziwe rodhibaiso. Hatina kutevera ngano dzeziwe rodhibaiso. Dzamalipini kamwe kamapo kagodhesi kachidhori kane mhino yenzou nemaziso akati iwe hatina kutevera ngano dzepasiwe rodhiso. Izvozvo unoona vana pano vane mazita epaziwe rodhi. Zvokuratidza kuti uyu munhu uyu haasi kutomboziwa
sei. Vekare vaiziva calling munhu wamwari. Waipa vana vavo mazita. Daniel, Isaiah, ukatsvaga mazita aya, amwe anoreva kuti Mwari vari pakati pedu, amwe anoreva kuti Jehovha ndiye simba rangu, amwe acho anoreva kuti ndiri mukundi naJesu. Iwe wako anonzi Malipini. Munhu waMwari, funga zvakanaka. Hatina kudanirwa ngano dzepaZiwe Road. Ipapa hauna Bible, kotari hauna, compact wakabhadhara. Meno chinonzi compact ichocho. Kuzadza manyepo mba mako every day. Vanhu vese vari paTV ipapo vari kubhadharwa. Iwe chete nevana vako ndimakangoti maziso bherengende pasina kana sendi ramunopiwa. Tiri vana vamambo isu, tinoimba parwendo. Verengai zvakanaka vhesi redu tangayeuta. Hatina kudanirwa ngano, hatina kudanirwa ngano, hatina kutevera ngano dzokufungwa nenjere. Hazvina kufungwa nenjere dzevanhu zveruponeso rwangu newe. Hatina kudaidzirwa nyaya dzepasi pemuti kuti hanzi chechi yedu yatinopinda. Mukuru wedu akaona ngirosi payakangoti vhiri kudai, akabva hanzi nditerere. Wakazviona pavhesani, wakazviona pavhesani. Inda unonamata vanhu kudarika musiki. It's waka. We worship an invisible God who made visible things. Anamata a visible God watorasika. Kuna mata Mwari wedopo, kuna mata Mwari wemuti. Hawonu uti ngano ere idzo, ngano dzisina evidence. Ndakaona dzimwe shamwari dzangu tasvika panhamo kudai, zvikanzi bhokisi risati rabuda imbosimudzai jira rewaiti, vanhu vacho vapfuure nepasi pejira. Ndikati wakuiteiko pasi pejira vana? Vari kuiteiko pasi pejira jena? Zvikanzi zvinokosha munhu waMwari. Ndazoenda kumwe mutapo uya wachinja, wabata karopu inonzi chigavi, vamwe vamiroko, vamwe zvikanzi vanhu vacho ngavapfuure nepasi. Ndikati inzwai vana vaMwari, zvinhu zvemunyika hazvina kana evidence. Ingano dzevanhu dzavakafunga vahagwa nemadzimai avo. Ahagwa namai kudai, atapirirwa nehaki, akati tadii kuisa iri tambo. Hatina kuteera ngano isu. It's very pathetic kuti kune mayouth akanditarisa panapa asinganzwisisi kukosha nekukura kwecalling yedu muna Jesu Kristu. Anofunga kuti kuroorwa nemusavadha zvakangofanana nekuroorwa kunyika uku. Anongoona zvese zviri of the same level. Mwari akubatsire. Muyouth ari panapa ndoda kuti nditaure naye kuti nzwa dia, chechi ino haisi yetubhobho sezvauri kufunga. Wanzwa here? Calling here haisi yetubhobho bai. Musi achauya dread mani yezve kumusha kwake zvakamubata, ndo pauchaimba rwizi uri pandingwi panonzi panzizi dzeBhabhirona, ndo pauchatanga kurangarira hymn 39. Ipapo unenge wakupinda yavanenge vachiti hozana hozana. Kubva na 6 dzekuseni kusvika na 12 dzeusiku unenge uchingoimba kuti hozana. Ndo pauchaona the uniqueness of the calling of the Adventist Church. Papa uchatanga kufunga umwe mukomana waiti mudhikoni ane trousi 1. Unatanga kuona zvanga zviri nani kufa ndakakora pane kufa ndiine nzara. Verenga vhesi. Hatina kudanirwa ngano isu. Ndokuti hatina kutevera ngano dzokufungwa nenjere. Hatina kutevera ngano dzokufungwa nenjere. Nguva yatakakuzivisai simba rokuuya kwaShe wedu Jesu Kristu. Nguva yatakakuzivisai simba rekuuya kwaJesu Kristu. Verenga. Asi takanga tiri vanhu wakaona umambo hwake. Takaona umambo hwake. Takaona umambo hwake. Peter ari kunyora pano akati hatina kukudanira ingano. Takaona umambo hwake. Aibata here vana vaMwari. Saka kana chirungu chinoti by beholding we become changed. Ndizve. Saka kana taona umambo hwake, we must be transformed into royalty. Nyika ngaione umambo hwake kudarika nesu. Ana wazoisa zviro mumaziso zvino anobwaira kunge mhembwe kudai. Chibwaira nyika ingaone umambo hwaMwari neizvozvo zvawaisa mumaziso izvo. Takaona umambo hwaMwari. Regai tiverenge rimwe vhesi, Hebrews chapter 12 verse ya 1 to 2. Tomhanyireise kuno naye. Handiti imi zvamauyawo kuno mamusiri kumbomhanyawo futi kwakusi kunaya ka. Ina handisi kutombomhanyawo futi. Hakusi kunaya. Verengai Hebrews chapter 12. Kudanwa kwedu.
Verse 1. Verse ya 1. Naizvozvo nesuwo zvatakakomberedzwa negore rezvapupu rakakurarika dai. Takakomberedzwa nevanhu vakuru munhu waMwari. Ngatirwisei zvose zvinoremedza. Ngatichirwisei zvese zvinotitadzisa kufamba the upward way. Nezvivi zvinongotinamatira. Ngatisiyane nezvivi zvinongo. Unoziva iyo ziwero dikai. Unonamatirwa nezvivi zvisina basa. Unozviziva here chechi yaMwari? Subconscious dzinenge yarekodha zvivi. Unongozviita usina kumbofunga. Imi vana mai, mirai ndikutaurirei chimwe chinhu chinoita kuti vana venyu vanetseke kugamuchira mweya muchenika. Izita riri pamwana. Chakora kaiti. Izita riri pamwana wako. Chaanonyatsokugona kugamuchira madhimoni. Saka zviri pari zvinorwana mweya muchena. Saka hanzi ngatichisiyai zvese. Ndizvo here vana vaMwari? Zvinotitadzisa kuti tikwire. Karuyo kaimbwa nambuya wangu tino vana vadiki kaiti, iwe dhoka, dhoka wanyanya, uri kuendepiko nezvese zvawakatakura kudenga usviki. Waibata here? Yaingoreva kuti ngativhise zvese zvinotiremera dhoka makuhwa. Ziso rinotarisa vanhu kubva padenga kudai kudzika uchikwira, uchidzika uchikwira. Uri kutsvagei my dhoka? Be grounded in the word. Vhesi riri maire unozonzwa na my dhoka vava kuti hanzi iko zvinezvi takaenda kuwitness uko, asi takadzidziswa kuti mukasvika ikoko mukabvunzwa zvamusingazive munozomirira maerida. Iwe ita kwazvo nei usingazviziva iyo vimiri kuti grounded in the word. Iwo maerida mashoma iyaya akawandirwa nekurema kweupenyu nhasi. Kuda kudai wakwira wakadai, kuda kudai wadzika wakadai baba. Unofunga kuti wane nguva yekuuya kuwitnessing. Koneiko usingazvizive. Anomwesa wirongo akati makazvinzwa here kuti waMugabe ndikati wanga uriko here kumba kwawo. Kune imwe dhoka inotosvika kumba kwawo Mugabe. Iri kumarondera. Asasina kana vhesi mumusoro. Grounded in the word. Petisai vhesi redu eld. Siyai zvese zvinokuremera izvo asikana. Itai zveivhangeri. Takadanirwa zviri nani. Takaona umapo hwaMwari. Ngatiuparidzei kumarondera. Ngatimhanye nokutsungirira nange mutange yatakasiyirwa. Chibvai maisiya endai pana Luke 9:62. Ngatimhanye nekutsungirira. Mazvibata here vana vaMwari? Ngatimhanyei nekutsungirira to the higher calling. Jesu uri kutarisira kuti iwewe neni asati auya kuzotora wakaita kuda kwake tinofanira kukwira. Mazvibata here vana vaMwari? Teererai zvakanaka. Mukasvika pasanctuary yaIsraeri, mukasvika pasanctuary yaIsraeri, munosvika ipapo mobva maona gwayana riri kuurayiwa pajustification, zvichireva kuti just as if I've not sinned. Zvino ndaponeswa naJesu nekuti zvivi zvangu zvaiswa paari, ina handichafi, ndaakurarama. Gwayana raakufa panzvimbo yangu. But nyaya yacho manje haiperi yakadaro. Ukabva mujustification unofanira kupinda musanctification. Tiri kuvamba tendere chechi yaMwari. Ukapinda musanctification uchanosangana neshoko raMwari, uchanosangana ne12 lampstand iri imomo, uchanosangana neprayer. Saka Mwari ari kuti as you continue to go higher, still higher, you must be grounded in the word. Wapaona era focused in mission. Ndokuita serve in the sanctuary, ministering in the temple. Waibata era munhu waMwari. Uchibva ipapo uchibata munamato musikana. Unoziva pane kamwe katemu kanofamba nemapostori kandoda kanoti kubata munamato. Munamato wacho unodaita zvekunzi jiso. Waibata era munhu waMwari. Uchiita higher, still higher. Uchibuda imomo musanctification munonzi what Christ is doing in me. Waibata here muri kutsvagwa munhu ari kugadzirwa kuti afanane naKristu Jesu. Haangogadzirwi miraculously. Anofanira kuverenga, anofanira kunamata, anofanira kuenda nevhangeri. Saka timu iroro manje riri kuti higher, still higher. Rinobva ranzi naJesu. Hazvizikamwi kuti tichazovei kana mukomana achinge achizoonekwa, asi kana azoonekwa tese tichafanana naye. Wapinda manje muglorification. Waibata here munhu waMwari? Inzwa kudanwa kwedu ndekwekuti inini newe
tifanane naKristu Jesu. Yabatika here. Saka kana taponeswa tinenge tafanana nemukomana wepamuchinjikwa. Asi glorification haingofumi yapo, unototanga nejustification, wouya pasanctification, wopinda pakufanana naKristu Jesu. Haya still haya. Ndo chatakadanirwa, takadanirwa upenyu usingaperi, takadanirwa kufanana naKristu Jesu. Urikibata here nyaya yacho vanhu vamwe. Verengai pana Luko. Ndeipi imwe kambani inobhadhara kudarika iwe? Kudanirwa kufanana naJesu, kudanirwa upenyu usingaperi. Ndeipi imwe kambani yawakambonzwa ine kamubhadharire kelevel? Verengai. Luke chapter 9 verse 62. Asi Jesu akati kwaari. Jesu akati kwaari. Hakuna munhu ungati kana aisa ruoko rwake pabadza. Mwari ari kutinzwa munhu waMwari. Hakuna anoti kana aisa ruoko rwake pabadza. Ehe. Akacheukira shure. Otombocheuka shure. Ungafanirwa noushe hwaMwari. Munhu iyeye haafanirwi noushe hwaMwari. Mazvibata here vana vaMwari? Jesu ari kuti unofanira kuramba uchikura. Haya still haya. Usafunge zvekudzokera shure. Ukaiverenga mubhuku yaHebrews inoti Abraham dai aida angadai akadzokera kuThe Ur of the Chaldeans, but akashuva guta. Mazvinzwa here vana vaMwari? Saka Abraham paaifamba aingoti Lord plant my feet on higher ground, kusvika ndafanana naJesu. Ino inini neweka kuti nhasi tiripo tikati fambe kwakumbocheuka tambofunga kudzokera kuita bhasikiti ratizirai, uku riri kurukwa, uku riri kurudunurwa. Saite level yechiKristu chakada. Hanzi kana isusu vana vaMwari tapinda kapagecho, anditi patakagamuchira Jesu samuponesi takabvuma kutumwa kumisheni. Jesu ari kuti musasadzokere shure, pane chakawanzika chiri pabasa raMwari. Basa raMwari kana kuti mission ndo inoti transformer into his likeness. Mazvibata here chechi yaMwari? Saka kana vanhu vaMwari vari mubasa vanofanana naKristu. Asi Kristu ari kuti musasajatezve badza ramakatanga iri, haridi kujata. Elisha akazvinzwisisa. Mazvibata here vana vaMwari? Akabva atari kurima, ataurirwa naElijah akati Isha anokudana kubasa. Hanza akatora majokesa aya akapwanya, akapisa, akauraya mombe, akagocha kudzipa kuna Mwari sechipiriso. Akati this life ndasiya ndakuenda nemukomana wepaKalvari. Never to come back. Handichawizve kuzorima mumunda uyu. Kana isu tapinda papulawu vana vaMwari, ngatisadzokere kumashure, nekuti patinoramba tichifamba tiri pabasa iri ndo patinofanana naKristu Jesu. Haya still haya. Anti ndambokutaurirai, takuda kunamata. Ndambokutaurirai kuti isu tiri royal priesthood. Tisu tine zvakawanzika zveruponeso. Ndizvo here vana vaMwari? Zvakapiwa kwatiri kuti tinozvizivisa kunyika, kuti nyika iite sei? Iponeswe. Ndambokutaurirai ndikati Prince Charles ndiye anoziva zvese zvemuBuckingham Palace. Ane mamepu, ane maencyclopedia, ane zvese zveroyalty yeMountbatten. Wazvibata here munhu waMwari? Inzwai, pane varume vanondinakidza muBhaibheri. Murume anonzi Elijah uya. Hanzi let the mind that was in Jesus be the same that is in your mind. Unaona kuti murume anonzi Elijah uya anga ane kufunga kwakafanana nekwaKristu Jesu. Nekuti akasvika pana mambo Ahabu angazi hapana vhesi rinoti wakapeita nguva achitaurana naMwari. Anongopinda kuti Ahabu, chinyaya chako ichi 3.5 years mvura isinganai. Unoziva ndakaitsvaga nyaya iyi ndikaiona muna Deuteronomy kuti Mwari vakanga vataura kuti mukabva pazvidzidzo zvangu dowa harizoburukiri panyika yaIsraeri. Saka mukomana anga ari grounded in the word, akangodeclare the promise of God on Ahab, and it was so. Let the mind that was in Jesus be the same that is in your mind. Saka unozoona Elisha manje akuti mukuru, ndiri kuzviziva kuti muri kuenda ini, ndiri kuzviziva kuti muri kuenda kuna Mwari mukuru ini. Saka ndoda kuti musiye mandipa double portion yechikomborero chiri pamusoro penyu. Hapana patinombonzwa kuti Elijah akanobvunzana naMwari. Elijah akati ukandiona ndichienda, ukandiona ndichienda chete. Mazvinzwa here vana vaMwari? Nekuti anga atozvitenda kuti kuenda ndiri kuita sei, ndiri kwenda. Elijah anga atoziva kuti the Lord has planted me on higher ground. Saka
akati ndiri kuenda ndokusira. Ende zvinonzi paanokwira Elisha odaidzira ishe wangu anobva aziva kuti anomukandira mento yake kuti there goes the blessing. Chii chiri kuitwa naElijah? Elijah ari kuti kana tiri muroyalty, tiri faithful to our God, tisu tine simba rekukinura denga nemapromises aro tichizvikanda kuvanhu vaMwari. Dai Mwari wekudenga atibatsira. Takadanirwa zvepamusoro-soro, hatina kudanirwa zvepasi. Ndezvipi zvimwe zvingaita climax yeupenyu usingaperi? Zvimwe zvese when said and done, takadanirwa upenyu usingaperi. From darkness to God's marvelous light. Higher, still higher. Musangano uno ngaupere wakapega munhu waMwari. Upenyu hwechiKristu irelay. Inotanga wakapega, inopera wakapega. Ndikufamba tese. Elijah akaipedza kunge ari kutanga. Kupedza ini style. Unoziva kuti Elijah Mwari achimudana handifungi kuti akapoziva kuti zvinopera akuenda nengoro yemoto. Takadanirwa zvepamusoro-soro. Higher, still higher. Toda kunamata mangwanani. Neboka revanhu vanoti ini Mwari ndoda zvepamusoro-soro. Mary weMagadhala aifunga kuti nyaya yake inongopera ari chiferi, asi Jesu akamudanira zviri nani. Mary weMagadhala nyaya yacho inopera ari kumhanya kunoudza vadzidzi kuti wamuka muponesi, wamuka muponesi. One of the greatest evangelists kubva muufeve. Takadanirwa zviri nani. Mbavha yepamuchinjikwa yakatarisa ikatarisa kudai ikati kana pane chiripo pamurume uyu. Nyaya yembavha yepamuchinjikwa yakapera ichinzi verily verily I say unto you, iko zvino nhasi iwewe uchava neni muparadiso. Nyaya yako neni inopera, taponeswa. Ndo zvatakadanirwa naJesu. Takadanwa kuupenyu. Ndoda kunamata nevanhu vanoda simba, vanoti Mwari musangano uno uchitoenda kudai ndipe simba. Higher, still higher. Ndiri kukwira munzira yekudenga misi yese ndichingonamata munzira. Lord, plant my feet on higher ground. Ndo vatoda kunamata navo. Toda kuti tinamatirwe napastor Musa. Pastor uyai munamatire vanhu vaMwari. Lord, plant my feet on higher ground. Ibva pano upenyu hwako waenda paimwe level. Ramba uchikwira munhu waMwari. Ndosaka Jesu achitaura pamusoro pemuti wekengo usingakuri. Iwe don't be like a kambara in this church. Kuramba uchingotenderera pasi uchivharira imwe miti light. Kurawo semugum tree, kurawo semumahogani. Wakadanirwa izvozvo. Toda kunamata, ngatisimukei tinamatirwe. Vese anoti ini ndinodai riripo simba muropa regwayana, nekuti Jesu anoti simba rose kudenga napanyika rakapiwa kwandiri. Higher, still higher. Takadanirwa upenyu usingaperi. Regai tinamatirwe namufundisi. Ngatinamate. Toda kutendai Mwari pamangwanana ano nekutaura nesu kubudikidza nemurandakadzi wenyu. Toda kutendai Mwari nekuti simba riripo rekutikundisa kubva pazvose zvinotinamatira. Takauya pano takaremerwa, asi tinotenda nekuti zvamakatoita zvikuru. Makatitenga neropa renyu, ende hatichagoni kudzokera kumashure. Tinokumbira kuti mutipe simba iroro, simba rinokurira zvakaipa zvose, simba rinokurira muvengi, simba rinoita kuti tizive kuti chamakatidanira chikuru. Tinorida simba iroro kuti upenyu hwedu huve hunodirectwa neumambo hwamakatidaidzira. Tinokumbira kuti upenyu hwedu mukati menyika yatinorarama huve hwakasiyana, vanhu vagoona kunaka kwenyu kuburikidza nesu. Makatidana tikabva mukati mezvivi. Taikumbira kuti tirarame upenyu hwakachena, upenyu hunoratidza kuti imi muri Mwari wechiedza. Tinokutendai nekuti iye zvino sezvamakatidaidza hamuna kutidaidzira kuzonyadziswa. Hapana kana chimwe chete chinokukundai. Imimi munogona kutibatsira, munogona kutisimbisa pakurarama upenyu hwakafanana nemi. Tinokutendai pazuva ranhasi kuti
kubva nhasi tichienda kumberi. Tarasa zvakaipa zvedu, taakukuteverai. Kana zvichireva rufu, tichafa tichikuteverai. Tinokumbira kuti mutibatsire. Muzita raJesu tanamata. Amen.